Dua plan yang kau dah. Ini malasi. Ini masih apa saja. Anggur tu mesti. Mistake. Kana nango ngiso angu kuti mwana wangu ati mistake. Zvinowani. Ndafarira pawatichi mistake. Apana pasina chi? Pasina mistake. Ko kama kana mako ndibuda kamzara dzola muone zvokuti ndidai nguva dzakanopera. Wokutobuda? Ndakutobuda. Weringire zvindara mari yangu. Ngaida haina nanaisa. Wo mari. Mari. Autori plane. Mari. Ibanga ndinobanga mdara wangu. Mari. Autori plane. Ndata mistake. Ndata mistake ndasema kuti. Mdara wendi aibuya pachaura mdara aiwa wendi. Aiwa wendi mdara. Unopita manje. Aiwa pakanaka aiwa mdara ayendi. Asa anabhadharira. Abhadharira anabhadharira. Ndana bhadhara iri. Mubana aita mistake mumsoro. Akabika kudzienda kuti plane. Iye aita mistake. Inoonda aita inoonda aita ochi. Inoonda ndeta mistake ndasiya mari. Mara isari kamdara. Sasa zangu sasa zingenda. Hapana pasina mistake. Aiwa mistake. Manza.